Asi ni kwandinofamba ndinonzi ndiri mwana womusha. Okay. Ndiri mwana wasekuru. Saka manje vanonzi vaizvara vanasikana vega. Vakati tsvimbo ndichaisiya panani. Okay. Zvikanzi aiwa tsvimbo iyi bata muzukuru zvare mwana mukomana. Kana wazvara mwana mukomana uisa tsvimbo ipapo. Asi manje vakabva vavabata mai vangu. Ndobva ndauya ndiri musikana. Hanzi vakadzokera kusvikiro riya vakati kotodii zvikanzi isai ipapo tsvimbo iyoyo. Marelationship murume wangu akasvika pakutondisiya. Akati handigare nenherera. Vana 3. Asi aitozviziva kuti handina mai baba. Asi akasvika pakunditi handigare nenherera. Musacheme. Musacheme atete very sorry. Aiwa zvinogadzirisika musacheme. Shame. Asindinotenda Mwari rimwe zuva richasvika chiedza chichapenya nzira ichawanikwa mwana achaziva kwanobva uye maronda emoyo achapora. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwechete neakatikomberedza. Tinokutendai nekuramba muchititsigira pachirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. So chirongwa chedu hachisi kumira, tiri kupfuurira mberi nacho tichifamba kunzvimbo dzakasiyana siyana tichibatsirana. Saka ndiri kugara ndichitaura kuti chirongwa chino hachisi changu ndega ende hachisi chedu tega. Tiri kubatsirana nemi muri yeZimbabwe. Kwamuri ikoko munenge muchitibatsira kuti zvinhu tozvifambisa sei, toita sei nekudini. So nhasi ndambururuka tauya kuno. Ndofunga muri kuona vatete vangu vandakagara navo pano. Tine nyaya yatinoda kuti tizeye tinzwe kusaidi kwavo kuti zvakamira sei. Then tobva tatanga kuvabatsira ipapo toona kuti hanzvadzi yedu inobatsirika sei. So thank you very much. Regai ndisapedze nguva tinge tichikwanisa kunge tichipinda munyaya yedu zvizere. Atete makadini? Tiripo kwatinofara hedu. Tinofara hedu kuri sei kunoku? Kunoku kuri right. Kunoku kunonzi kuchii kuno? Kunonzi ku iStone. Ku iStone. iStone Waterfalls. Okay. Yeah. Alright, ndakanzwa muchitifonera atete muchiti pane zvimwe zvinhu zviri kukudya moyo zviri kukushungurudzai zvisina kumira zvakanaka. Mungatitsanangudzire kuti zvakamira sei? Ichokwadi ndoda kuziva kuna baba vangu. Asi nemakuriro andakaita. Ndakarerwa nambuya wangu. Mai wangu wakafa ne 5 years dzekubereko. Mbuya wakandirera kusvika nditokure ndite musikana. Okay. Asi ndinovabvunza kuti baba wangu varipi. Vanongoti mai vako vaive hure mumapurazi. Vomboti baba wako wangu vari kuchipingi. Vaitonzi Edison Chinyekweri. Ndo nickname yavanotaura. Asi vana mainini sara pavana ndo vanozotaura kuti ainzi Edison story. Zveshuwa aibva kuchipinga asa kuna akakuita sei akakuenda. Asi pano vaitouya. Saka ndazogara ndaingoita ubvunzo ndichitsvagurudza maporofita mun'anga ndichifamba ndichidii. Pandaiti ndikanoenda kumaporofita pamwe ndaingopuwa munamato. Mainini vangu vouya. Obva vanditi baba wako iwewe imbonoona Clifford ndiye akatambira mari. Clifford ndiani? Ndisekuru hanzvadzi yamai yekwaba mukuru. Okay. Paukama hwavo. Panonzi pavakafa futi ndiye akatema rukawo. Pavakaroorwa ndiye akamira sababa. Hanzvadzi dzemumba mana mai vangu dzanzi chiri dzidiki. Iye ndiye aive muhombe. Saka ndiye akamirira nyaya dzipi? Nyaya idzodzo. Nyaya yekuti Clifford vanga vasingade futi kuti ibude pachena. Okay. Vaivanzurudza vachivhara. Ya Clifford ndakazoenzwa gore rineri. Ndine kwandanda ndonobatsirwa futi mainini vangu ivavo sara pavana ndobva uya futi. Ndobva vataura vakati Clifford uyu ndiye akamira sani sababa. Asi ni kwandinofamba ndinonzi ndiri mwana womusha. Okay. Ndiri mwana wasekuru. Baba amai vangu baba vavo. Vanonzi vaita zvechivanhu, vachishandira vanhu vachidididi. Saka manje vanonzi vaizvara vanasikana vega. Vakati tsvimbo ndichaisiya panani.
Okay. Zvikanzi aiwa tsvimbo iyi bata muzukuru zvare mwana mukomana. Kana wazvara mwana mukomana uisa tsvimbo ipapo. Asi manje vakabva vavabata mai vangu. Ndobva ndauya ndiri musikana. Hanzi vakadzokera kusvikiro riya vakati kotodi zvikanzi isai ipapo tsvimbo iyoyo. Chero ari musikana kudaro. Chero ari musikana kudaro. Zvoreva kuti mai vangu inini kumapurazi uku maprofita ari kuti vakatoenda vanhu nhumbu yavo kare. Munhu avanonzi vakadyira mari. Indi kutoona kuti chokwadi sei vasiri kuda kumuburitsa. Ainzi akadyirwa mari ndiani? Iye Edison anonzi ndiwe kuchipinge ndiye vakadyira mari. Asi avadika kumuburitsa kuti ndiziye kuti papi. Mimi mukadye mari yemunhu amusingazivi kuti anobva kupi. Alright. Zviri kunzi imimi muchifamba nhoroondo yenyu zviri kunzi imimi muri mwana wemumusha. Kumaprofita nekung'anga. Zvinonzi ndiri mwana wemumusha. Okay. Asi ivo ndichivabvunza vanoti baba wako ndeve kuchipingi. Ndo vanonzi Edison Stole. Edison Stole. Aive nenickname yekuti Chinyekwere kana achinge adhakwa. Okay. Alright. Saka Edison uyu ari kunzi akauya akatoroora kumba. Akatouya akabvisa mari. Yaakabvisa vakatodya. Koza aitouya pakafa mai akatovaviga panhama aitovapo. Edison. Aitovapo akatotaura kuti ndipei mwana ndiende naye. Mbuya vakati aiwa mwana mudiki. Hauna kwaunoenda naye mwana wangu. Okay. Akati ndandicadzoki ndakuinda. Ende zveshuwa ndinobvira ndakazombovaona futi. Okay. Imimi ngamakura sei panguva iyo? Ipapo ndandari zvekuma 5 years. Zvekuti minge makatoziya kutoti awo ndo vakatoenda vaine chiya chekujega mutsipa chiya nekuti hanzi vanga vakaita accident. Okay. Pakafa mai kurwara vakarwarawo zvavo zvandaitoona. Kozi taitomborara navo vachirwara. Ende kana musi wavashaika chaiwo ndandakatorara kuseri kwavo. Inini sekusaziya kuti munhu ashaika vakatozoita zvekundidzingampa. Buda muno mama vaita sei vakotsira. Mama, okay. Okay. Zvese kana mavigirwa akaitwa mai vangu ndandakutorizina ndaitozviziva. Okay. Zvezve kutoti vaitotinyepera kuti vakaenda kuHarare asi sitaitoziva kuti mai vadini vashaika pasisina. Okay. Saka imimi maudzwa kudaro. Izvozvi asara ari mukuru ndiani mukuru kumhuri kwenyu? Mbuya variko. Iye Clifford wekutambira mari uyu ariko. Ndakaenda kwaari muClifford ndikasvika. Ndikati sekuru ndauya. Ndauya ndabvira kuHarare. Inyaya yekuti mimi ndiri kutsvaga baba vangu. Asi muri kunzi zveshuwa ndimakamira sababa pakabvisa Edison mari zvikanzi Mungu havana kuramba. Asi nhau iripo ndeyekuti kuti ndingokuendesa kuna baba wako hazvisi kuita. Ndikati kona nhau zvikanzi totanga taenda kusvikiro riri muchitumbisa mu St Mary's kwaChigowanyika. Saka iwe dzokera kuHarare ndichakufonera kana takuya tosangana kupi? Tosangana ikoko. Tikati ko zvine basa rei zvekuti mukondiudza kuna baba pane kuti muswere muchinditenderedza kudai. Zvikachinzi zviri kunetsa nekuti mbuya vako tikangokuudza chete. Mbuya vako ndinoyatsovaziya zvakanaka. Zvimwe zvinhu zvavaibata tichikura zvanzisina kumira mushe. Okay. Tikati right ndadzoka kuHarare. Ko sekuru maka weekend yasvika mapapi? Zvikanzi imbomira toda kuzoya nambuya wako pamwe chete ndonyarara. Sekuru hamuna mari here ndikutumirei yebhasi muita sei muuye. Aiwa mari chimbomira kuisa izvezvi kune kwandoda kuenda mari nemuedzo. Svika ndatongonetiwo nani nazvo kusvika ndazobata inini ndangoona muchiitira vamwe pai pasocial media ndikati inini ko ndikabata vanhu havakwanisi here kundibatsira pamwe kuda vangatauri chokwadi chezvakaitika kuti ndiri mwana womumusha kana kuti uyo avakadyira mari nekuti ndandatofunga wavasungisa kwamambo nekuti vanototaura kuti zveshuwa mukwasha wangu aiwe yachiumburuka vachitotaura nhoroondo dzake. Saka imi mukati vaipakurira munhu sadza vasingazivi kuti anobva papi anoere. Hakuna zvinhu zvakadaro. Okay. Saka mbuya vari kupi izvozvi? Varipo pachiota. Okay. Asi kungovabvunza vanotofonera vana vavo. Akutondikwidza BP. Zvikazodai zvikadai. Nei munondirambira ndiri mwana wenyu here? Munondidii? Ende nematambudziko haasi kundiperera ndiri kunyika. Chii chiri kunetsa kwamuri? Kurwara kana pabasa handiri wane. Marelationship murume wangu akasvika pakutondisiyai. Akati handigare nenherera. Vana 3. Asi aitozviziva kuti handina mai handina baba. Asi akasvika pakunditi handigare nenherera. Aya musacheme. Musacheme atete very sorry. Aiwa zvinogadzirisika musacheme. Shame. Ende chanyanya ndirwadza ndechekuti dai vanga vaine shungu neni. Vaimubvunza musi ndakazvara vana vangu 3 ndakapinda marriage ndine 17 years. But hapana kana akambomubvunza kana roora kana chii. Vaingosiya. Zviya zvekuti yakasvika pakuti nani funga kuti hama dzakweni pamwe vakatokunhonga vana.
Ko iwo gogo awa muchitaura nawo makambonyatsogarawo nawo pasi ere muchivabvunza kuti nai gogo zvakambomira sei pana baba wangu apa? Gogo ndikavabvunza. Saka pana pandakaenda kuna Clifford ndakatanga nekumba kwasekuru. Ndikazonorara kumba. Ndakatomuka kusaini vakati usamhanyi chichinda uzokupa chibage chekuti unodya kumba nevana. Ndobva ndatoswera navo tiri pasi pemuti ndikavabvunza. Ndikavatsanangurira zvese zvekuti ndiri kufamba asi ndiri kubata izvi. Havana chavakapindura. Vakaramba vakanyarara. Okay. Saka wairatidza kuita sekunge vanozviziva here makazvitarisa kana kuti? Kozi mhinduro dzavanondipindura kana vamwe mainini vangu vaiko kumusha ikoko. Vanopindura kuti iwe uri kuti tikuratidze pane mukomana wekumaraini kwedu kunoko akanoratidzwa baba vasiri vake akatanga kupenga njeri. Kuratidza vari kuziva zveshuwa nyaya iyi yandiri kutaura yandiri kufamba ndichibata ndechokwadi. Ndechokwadi. Vari kutotya kundiratidza kwavari kuti kwakadyiwa maru. Vari kutozviziva kuti nyaya iri kutaurwa iyi ndechokwadi. Ko vanogoti dzinza risiri rako ripi? Avaudza kuti hakusiriko ndiani? Ipapo manje. Ipapo ndo panenge pakuda kuti wange kana wange vasingazive vanofana ngokuratidza nekuti imimi muchikura maitowaona baba wacho vachitouya zvichinzi ndo baba. Saka zvinge zvakakosha kuti baba ivavo waifana kuti waonekwe tinyatse kuziva kuti zvechokwadi here ndo zviripo here. Alright. Saka wari kunzi wengu ari baba, wari kufungidzirwa kuti wengu ari baba wenyu mati vanonzi Edison? Anonzi Edison Story. Edison Story. Asaiti kana adhakwa aishandisa nickname yekuti Chinyekwere. Mai wake pekumubereka vainzi Maria. Ndo zita ravakapa inini baba wangu. Vainzi ndo baba wangu vachiva. Okay, imi munonzi Maria. Vainzi Maria. Ini zita rangu ndonzi Mo Blessing. Koza havairamba kuti ridanwe zita iroro. Okay. Vana mbuya. Mai ndobva vati mwana wako anonzi Mo Blessing. Baba wakati Maria. Hanzi vaitoti vakasvika. Kuti titambira Maria mai vangu. Saka zvese zvaitwa nemunhu avasingazive. Pari trick. Panda kuongororwa ipapo aiwa. Saka nhasi imimi chiri kunyanya kukudya imwoyo chii? Aiwa ini chiri kunyanya kundidya mwoyo ndechekuti ngavangondiburitsira chokwadi kuti uri wekupi. Kana nditi mwana womusha ndongoziva kuti aiwa ndiri wepano handina kwandodini? Kwandinoenda mutupo wangu ndiwoyo. Kana ndiri weikoko kwacho kwavakadya mari ikoko ndongoenda kumba kwani kwedu ndonosangana nehama dzanyu. Chandiri kungoda kungoziva. Handina kwandinoenda. Kungoziva kuti aiwa zveshuwa rudzi rwedu ndeurwu. Okay. Chanetsa ndichanangana baba wangu ndeafa. Nekuti izvezvi kana wokumira naye handinai. Handina izvezvi kuti wafonera uniti ngowa kuti watadzisa kurarama. Saka izvozvizvi kana kuti mukatambura mukaona chamunowana anokubatsirai ndiye? Mbuya ivava ndo vanotomira. Ndakazosvika pakuvabvunza kuti imimi pandinoti ndaomerwa paya pamunoti utore chibage kana ndikutumire mari. Imimi mukafa imimi. Achamira neni ndiani? Mukanzi nhasi manziziya mupo. Achamira neni ndiani? Nekuti vana venyu chaivo havana basa neni kai. Avari kutoti vakapedza pavo mwana wemukwasha akura ngaaite sei? Ngazvionere. Saka imi mukafa achandibatsira ndiani? Saka ndiudze ndiende kupi? Kumba kwedu. Alright. Saka ngatimbotarisei imimi makuriro amakaita pakafa amai makabva matanga kugara nagogo. But handina kumbokura life yekuti ndingatoti zvanga zvakajeka. Zvanga zvakaoma. Ndairwara. Ende kurwara kwacho ende zvimwe zvinhu zvandaitoita pamba ipapo zvanga zvisiri normal. Alright. Maita sei? Musikanzwa chai. Musi uno ndaitovasekesa ndichivaudza kuti moziva kuti mazai amaita anwiwa nenyoka aya ndindaimwe. Ndaimwa mazai ari mambishi. Zvadaro? Ndakatanga ndichite kubika mutugaba zvezvi. Ndikaona kuti vanouya vachipopota vachindituka saka zvava zvandibhowa. Ndandakuita basa ekumabora kudai ndokutura. Mumwe akadaro. Ndoona ndosiya ndatsindikira geto. Pavanouya kutarisa kuzombobva vati mapinda nyoka. Zombo iri kumwa chichi mazai. Vangova kuti chero vakamaisa mumba mazai. Zviya zvekuti yakandira voisa mumba ndaingotera futi vaingowana zvakadaro. Handimukona. Kana musikanzwa cheye kuti kana huku pamba ndaingobata ndotocheka ndotouraya ndotorosta. Ende nguva diki diki vachingoendesa mombe kuzoro ndienda topedza ndatosuka poto. Ya, zvinge zvisiri normal.
zvinhu zvacho zvandaingoita zvaa but ivo manje ka ndaiona kuti mhepo yaida kutoti vandiendesa kumba kwedu but ivo vairamba zvandaita zvanziri normal ndikunyeperekana marwariro acho ari mwe munhu unogeza maoko but ndaishaya kuti varishingirira chii mairamba muchingorwara kurwara nezvirwere zvina necessary ndikambozvimba mwoyo kunzi ane mwoyo ndi grade 5 maiti mukandidzvanya gandai paiboka gomba kuti tefe bhodhi ndakazvimba kudai kuenda kuchipatara zvikanzi ane chirwere chemwoyo ndaenda kumarondera mandadhirenwa mvura mapiritsi aya ndofunga ndakangomati imwe mwedzi wekutanga wechi2 vatora futi ndamwa wechi3 ndakangotora bhuku nemapiritsi mandakanda mutereti ndikati ndichamwa mapiritsi vakati saka uchafa mheno zvako nanhasi handina mwoyo inanzvadzi munhu ane mwoyo haazvari normal birth haazvari kana kuchipatara kuti aitobvunzwa kunzi vane mwoyo vese endaiwo vanotoziva ndimiwe opu but ndakazvara vana vangu 3 ende vachirema 5.5 kgs alright but handina nanhasi handina chirwere chemwoyo saka kuchipatara hachina chakabatwa here chirwere kunzi mune chirwere chemwoyo vakatoti wawanza mvura tandakazvimbazve vakatoti wawanza mvura kuchipatara ukaenda havatoshayi chirwere hazviti vakatoti wawanza mvura ende zveshuwa ndikaidhirenwa asi pandakadhirenwa mvura yandichimuka kuti ndararama pakafa mombe yasekuru vangu yaive hombe pamba ipapo yakangotadza kuona kudai indichitorarama kuti ndapona ichibva yafa mombe iyoyo ende nguva iyoyo pakaita disaster pamba pedu ndo pakarwara huku dzega nembudzi dzikapera nemombe dzichifa ndokufamba kwandakaitai kuti ndinzi ndafamba uya rapo saka kutaura kuti dai menge musina kupona imimi dai zvipfuyo izvozvo zvisina kufa dai ndakafa dai ndisipo saka muchifamba wari kutaura kuti ndo nyaya yacho iyo vari kutaura kuti iwe uri mwana womusha pese mandasvika vari kutaura kuti iwe uri mwana womusha ukada kuti hama dzacho nhai minyaya yandiri kunzwa vana mainini wangu vanobva vatikana imwe hanzvadzi yamama wangu ndiye kwamaiguru anogara pastoni ndicha takamboenda kumba kwamainini wangu sara pawana hoplo tasvika abva asvika achiti tete komadingomuudza kana muine ruzivo zvikanzi iwewo baba wako wakafa nyaya iyi vaiviziva ndo vaive mukuru vaifanira kusiya vagadzirisa nawi handimukona saka muda kuti akuudze ndiani newe mupi kuti iwe uri mwana womusha uda kuudzwa nani wachitotaura kudaro achitonzwa simba anopupura nyaya yandiri kutaura mainini wangu wachizvitaura kuradza kuti vese vari kunakurirana pari kushaya anoimirira kuti aiburisa pachena anonzi chizvigadzirisa kaiwewo handiti wazvitaura kuziva vanoiziva nyaya yandiri kutaura but ndai vandiudza ndina kana basa nazvo imwe hanzvadzi yamama wangu yekucanada akandifonera ndichimutsanangurira nyaya iyi pafoni anditi dai wamboenda kuna tifred ndikati ndanzwa nekudyirwana nemari nen'anga nemaprofita ende zveshuwa pamwe unosvika zvonzi mina ndidaidze mudzimu uri pauri ndipese vende US wamupa hapana chinobuda apa mari yaenda kokuti ingotaura kuti iwewe baba wako vari pakati achatsananguri zvatopera zvavharana mangwana ndizvo futi masvika mari yaenda munhu asina zororo ndorwara ndinotambudzika ndenjingofamba tsvaga rubatsiro hapana kumira zvakanaka pane zvimwe zvinhu zvinoda kuti zvijekeswe ipapo zvigadziriswe kuti imimi wacho mukwanise kunge muchiwana zororo. Ngatimbodzokei imimi pamakaroorwa ndanzwa muchiti mune wana 3. Akabvisa mari here iye murume wenyu? Hana, akaramba. Kozi pandakaenda kunomuzivisa nhumbu yangu yanga yani 8 months first born. Ndichienda kuna gugu kwaChihoda uko. Ndichinovazisa kuti ndiye muzukuru wenyu. Takatosvika akatenga grocery rake akazadza bhuti zveshuwa remotikari. Tikaenda. Tikavatengera nekeke. Tasvika mbuya akabvunza vari vaviri. Pamadziro. Zvikanzi nai gugu. Inini ndoda kuziva kuna baba wenu wamairopa. Zvikanzi zvoni vakatanga kuchema. Yo gogo. Havana kuda kumupindura. Vakachema vakati nyaya inondirwadza. Ndomataurira vakadini? Avakaita. Vakangoti nyaya inondirwadza.
Akati gogo pane ngondudza hanzi saka ivo kuchema kwakaita akati genibo wasiya. Tozovabvunza futi chi? Gare. Okay. Aenda kunana sekuru. Aiva hanzvadzi dzamai vangu diki dzodzi. Kana sekuru kana ndakuda kuroora mari inoenda kunani. Zvikanzi endai kuna gogo. Ndova neruzivo. Okay. Handimukona. Saka iye zvinhu zvekuti aitongotenderera kusvika kutondinetsa ini pano. Aita akatanga nyaya yekuti bva pano tsvaga baba vako kana sadza nansingadyi. Ndikasvika pakuzovaudza iye aripo. Ndichiti ana sekuru ava taenda kunhamo kuchiwesho. Ndavaudza iye aripo ndikati handina pisi nababa. Vanonditi tsvaga kuna baba vako. Uri nherera ndogara newe sei pano. Vakamutora vakamubhata iwewo mwana uyu akatosiwa ine 3 years. Hatitombozivi. Mai vake vaingoshanda mumapurazi hatitombozivi kuti zvakafamba sei. But ava ndivo nhasi kuti vari kutaura iye mukomana aitaura iye. Ndiye anotaura kuti ndanga ndiri mudiki kana pakafa mai vako ndakazoya vaviko. Hatozvizivi. Kuratidza kuti ivo ndinoona kuti vane rimwe chete namai vavo. Vanaro nekuti havasi kuda kubuda pachena. Hey, saka chii chakazonyanya kudzika kuti musiyane nemurume? Chakanetsa ini ndiona kuti murume uyu anga ainewo zvake andidi kunyepa. Okay. Murume uyu akaita mukadzi wake kuti angaenda ndiri wechi3. Alright. Mukadzi wake wekutanga uyu anonzi akamukandira zvinhu panze. Iye murume ndiye akandira mukadzi. Angamusisa chikoro ari form 2. Okay. Ndobva vanetsana azvara mwana wake wekuti angabvafa. Ndobva vanetsana kudaro. Ndobva amukandira zvinhu panze. Zvatakurwa nahanzvadzi yacho bva asiwa kuchegutu. Asiwa kuchegutu. Kana kuti vabereki vakatanga here munongoziva zvevabereki tinopopotaka. Taura kuti iwewe huona izvezvi zvauna kudzidza. Wadzoka panapa iwewe asi waiti unoda murume chichi paya. Ndobva abva panofira kubhindura kwakazvisungirira akatanga amwa mapiritsi. Iye mukadzi wacho. Musango kubhindura azvisungirira. Ndobva aita sei? Ndobva afa. Afa kudaro ivo vakazvinzwa kuti munhu afa. Vakaenda kunhamo. Asi vakanodzingwa. Guva racho hatoziva kuti rakatarisa uku here kana kuti rakatarisa uku kana kuti zvakafamba sei hana chaanodini. Hapana chaanoziva. Hapana chaari kuziva. Adaro paya akadzoka ndobva atora mumwe wechi2. Saka ndofunga mukadzi uyu mhepo iyi yanga ichiri paari here. Nemwe wechi2 yabva vakuonana ndobva ainja. Ndopa akazotora inini. Ndichimubvunza mukadzi wako akafa nei. Anditi akati musoro. Atoenda kumba kwavo ndobva aita sei? Kubva afa. Ndobva afa. Zvadaro zvishuwa ndakagara naye. Ndichiuya panapa ndakauya 2015. Okay. Ndandine kebhini yangu Turumza. Alright. Ndobva ndatopa stand pangu paya taakugara. Iwe ingofamba maprofita semunhu aitsvaga baba vake handa kutanga nhasi. Ndizvozvo. Ndasvika pamuprofita muchitungwiza mumba handiti murume wenyu ndikuona ane mhepo yemukadzi wake akafa. Yekuti kana akakwirira zviya zvekuti aita mari apa musoro inono muturu vemudzikisa pasi. Ndakauya ndikamuudza akapopota akati ina ndachandakavatadzira chichi asi mukutaurwa zvinoita zvonzi ndiye akamuuraya. Okay. Saka inini kana vana vangu vanombobvunza kuti asi mama asi vakavafonera vakanyepera kuvanyengerera vakaita zvavakaita. Amen. Saka zvadaro paya ndakagara nemurume wangu handikunyepa. Imba yainetsawo. Patine hunherera ndaishingirira chi. Ndaishingirira murimo. Aiwa ndairohwa handikunyepa. Nenyaya isina kana basa rese. Asi ndaishinga. Shame. Ndaishingirira imba semunhu anga ane lendi ndikati kana vakaenda nyupe kugara ndanapo. Pane kudzokera kuya. Ashansingaiti. Saka takagara. Ndikatenga panapa ndikavaka. Ndakaisiya isina kuplastwa isina mahwindo ndangorufa. Pandatenga imwe manyame muchitungwiza. Ndobva ndanovaka futi 2 rooms netoilet vandasiya. Okay. Pandafambira imwe mwaivhinzo. Vanhu vakapihwa kuna nachirufamu mufidelity. Inini ndakabva ndangozongozvinoitira zvangu bva ndagara papi panapa. Saka taingonzwa nevamwe vanga variko takatozopihwa tikati tichaenda tanyarara. Okay. Saka munhu wekuti anga asarare pamba. Ini ndanda kutoona manje mukadzi aivhura dhoo achipinda. Iye paanopinda mumba kana akauya kwaedzi. Mukadzi aivhura dhoo kudai. Ndaita kunge ndabatwa netuhopeso. Mukadzi aivhura dhoo tisiya murume wangu. Asi anenge achityisa face yake. Iye mukadzi. Okay. Obva ndichisiya murume wangu. Saka ndaimuka ndomuudza. Iye airamba akanyarara. Kuradza pamwe mukadzi aiti tese aimuona. Aimuona. Alright.
Nei wese uchiuya kumba kwaedza. Hanzi mai ropa ndikada kuuya kwakachikumba kozi tandine mataxi. Takatanga zvinhu izvi pamwe chete tikatomboita motikari 4. Okay. Isusu. But zvakazongoparara nekundirova kwaita ndichigara ndakatsamwa. Dzakangofamba ndakuzongodzitengesawo njivaka. Motikari dzi. Paakaenda akanditiza newishi yanga nayo. Okay. Yati andatenga takatengesa karamu mukati andinako. Ndakamusvikira asina chinhu. Achirodya mukambusi angori munhu. Saka paakaenda akangoenda zvekungobuda pamba kwakutoenda. Takatosvitsana kumakoti. Aida kutengesa panapa kuda kundidzinga. Ndobva ndangoenda kucivil court kumva ndanotaura. Ndobva ndanyorerwa protection order. Ndobva ationana nemukadzi wake waanogara naye kumbari. Ndobva anogara ikoko. Alright, ndokuenda kwake. Koza aitombondibatira banga. Achiti ndipe mapepa edzimba. Ndikati handina. Zvikanzi aripi ndikati kuchengeta kwangu inini chero kwako zvakafanana nekuti ndakakwana usina. Ni wakandiwana ndisina. Ini ndikachengeta tangochengetera vana. Iwe ukachengeta ndangochengetera vana. Zvikanzi uri kunditonga panapa chichi. Ndikati haisi nyaya yekukutonga but zvinhu ndezvevana. Handina changu pano. Chero izvezvi kusafa kwandiri kuita. Kungoshingirira vana wenyu. Dai ndisina vana pamwe mhenu kwandiri nditori chitongozviraramira. Saka izvozvi muri kurarama sei? Muri kuenda kubasa? Handiendi. Anotongobhadhara maintenance yevana vake. Vana vacho vakura sei? First born grade 6. Second ari grade 1. Third ECDA. Pane wakomana wangani? I1. Vasikana 2. Okay. Aiwa, tinotenda. Shandirai vana venyu. Zvina mhosva zvinowanika, zvimwe zvinhu zvinongoitika, ndo zvinhu zvinotiwira muupenyu, asi zvimwe zvacho zvinoda kushingirira. Mukatadza kushingirira pamwe chete nekuzvidzora munorasika. Asi hazvina mhosva. Mwari anotiwana tichiitawo zvimwe zvinhu tichitodini, tichitoenda. So ngatitarisei isiso nyaya yababa wenyu iyi. Makazvitarisa imimi muchinzwa magarira makaita nehanzvadzi dzamama nagogo zvichidai, so munoona here kuti kumberi uko pane here pavanozogona kuzobuda pachena vachikuudzai kuti imimi baba wenyu ndinhingi chai? Makazvitarisa? Ndikaona ndibatsira saizvozvika vanokubuda pachena vachitaura. Kozi ndatofunga kana kuvasungisa kuvaendesa kwamambo. Kuti vanotaura kuti zvakanyatsofamba sei, chokwadi ndechipi pazvinhu izvi. Okay. Kozi inini zvekuti ndiri mwana womusha handina chokwadi nazvo. Zvekuti baba wangu futi ndivava handina hapana chamuri kuziva. Ivo ndo vari kutoziva ndo vane chokwadi neumbowo. Ndo vane rese. Wavakadyira mari uyu. Kana vaine vachiziva nyaya iyi vane madhauts ekuti vandiendese. Nekuti dai vanga vasina madhauts. Vaingotaura kuti waibva pakati enda. Okay. Alright. Aiwa, tinotenda atete, nyaya yenyu iri kunzwika. Saka so uyu wari kunzi baba wenyawa mazokura kudai hawana kuzombobvera wazombobudikira. Kana vakauya unoudzwa nani? Sevanhu vasiri kuda kuti uindi. Kozi ini ndofunga ndakangoti form 1, form 2, form 3 ndakuda kuenda form 3. Pandakabva ndasiya kozi kuchikoro kwacho ndaingoendawo. Zvazvekuti mari yechikoro yaitika uya. Vaitora vofudzisa jana ndichidzingwa. Ichi chivanga ichi ndechejeko pachibhorani. Ndisina mabhuku akakwana. Muchiita maricho? Maita sei? Unongoburiswa kamuklasi zvonzi vese vasina kunyora weki yangu vasina mabhuku akakwana. Uyai pachibhorani pane huswa apa mopuwa majeko. Ndobva randicheka, ranga rakakura ronda irori. Kuona ronda rinosvika nanhasi. Ndopandakazofunga ndikati kuenda kubasa zvangu. Saka ndakatotsvaga basa private vasingazivi. Okay. Remumba ndakatanga kushanda paruwa. Tatoenda kuna vamwe mbuya vemurainda ndavatsanangurira mararamiro chichipa. Pavatotuma munhu ndisipo ndaendesa mombe kujana. But ndakatoona surprise mbuya wangu watondowachira bhegi rekuti ndirongedzere hembe. Kuti ndiende kubasa. Kofudza mombe ikoko? Ndichibva kumombe. Uyu akangotumwa unzi musikana akati ari kuda basa hanzi auye agare nemwana wangu kuruwa. Achimuchengeta anga akastroka. Ndozvandiri ndakatoita surprise yekuti ndakatsvaga basa private. Vasingaziva vachiti pamwe ndiri kuenda kuchikoro. Asi surprise ndakatoona vandiwachira bhegi. Vatoisa paline. Kutosvika zvikanzi ndatowacha bhegi iri. Zvanzi nemwana wambuya chorira uye kuhouse girl kubasa.
handi muri kuona zvekuti ndakatoshokekana kuti saka zvese zvavaita zvekuti ndiende ndisina chi vaita ngoziwo kana zvamurwadza achaita sei achasiya chikoro chacho asi izvezvi ndichitokura ndonzwa hama dzamai yangu zvichinzi akaramba chikoro ega akati handichadi. Alright. Aiwa, hapana chakaipa tete, tinotenda. Tinodaira kuti mhuri yeZimbabwe chirongwa chino ichi vari kuchinzwa ende vari kutiona ende vari kukunzwai. Vanokwanisawo kutibatsira kuti toita sei. Shuwiro nemwoyo wenyu ndewekuti mukwanisa kunge muchiziva dzinza renyu. Kuti dzinza renyu nderipi. Muri mwana wemumusha here? Kana ndiri weimomo ndizvozvo. Kana ndisiri ngavangondiendesa kwavari kuziva ikoko kuti ndokuna baba vangu ndoindi. Nekuti munhu vakatomupa sadza long time. Pantakurwa mimba kusvika 9 months. Mukuwasha achiuya pamba. Vanomuziva. Zvekumuziva vanotomuziva. Naishokwani. Ende ndombonyatsofunga kuti dai pasina chirongwa chaamai Munangagwa ichi. Chekuti vakada kubatsira madzimai. Ine yatsofunga kuti alright ko murume dai akaita power rekunditengesera panapa. Nevana ava ndaenda kuti. Dai muripi izvozvo? Dai ndiri pai. Naichokwadi. Shamwari ndoti ndikazvifunga sondoti asi mai ava vakangofemerwa. Kozi mozo makarikarika. Even nguva yayitonga Mugabeya. Mama wakadzi chaivo vakasiya mazimba. Yaishuwa. Unoisiya pachigara mwe mukadzi. Bati kubva pavangomiririra madzimai handidi kunyepa. Ndaive papi nevana? Dai pakaoma. Alright. Saka kune imwe stand kunani izvozvo? Ndakangoisa loja ririko. Okay. Ndakatoita ukosi papa NSAID. Vamwe vangu vazhinji vese vatori mumabasa. Bati nini kuti ndiri wani ndogona munhu angona kuti foni yako nenziro wese yairamba. Bati pamwe pacho yanga itori on. Like patakambouya paya chii chakaitika pa foni yangu yakadzima iri patakakushayai? Kana foni ndakatovapa dzimwe nhamba ngatishandisai idzodzo kana idzi dzaramba. Ndaitozviziva kuti munhu angona kutozonditi ndakufonerai zvikatodini zvikaramba. Mutonzanzi uya kubasa asi foni yenyu yanga ichiramba. Ndakatoita neSAID ndofunga nezvikoro 2 chaizvo. But hapana attachment ndikatoitira pachitungwiza. Vamwe vese akumabasa vari kutoenda vanhu vachichengeta vana vavo. Alright, aiwa ndinotenda tete. Muri kutsanangura zvakanaka zviri kunzwika. Saka so kutaura kuti imimi muri kuda rubatsiro rwekuziva kuti dzinza renyu nderipi. Ndozvandiri kuda. Muri mwana wemumusha here? Kana kuti baba wa mati vanonzani baba? Edison Stoll ainzi aibva kuChipinge. Saka Edison Stoll uyu pamakazokura imimi hamuna kuzombonzwa kuti kana kuti akaita vamwe vana hamuna? Handina. Nekuti ndina sisi wangu tongosangana kunana amai. Chete. Alright. Waripi? Sisi wangu ava wakatoudzwa baba wavo. Wandowaziwa. Vakatoratidzwa. Mumwe munin'ina wangu ari kuGweru akatoratidzwa baba. Makasiyana futi baba. Uyu mwana womunin'ina wamai. Okay. Vakangofirana pamwe chete. Mainini vangu wiki rino mama wangu next week. Okay. Domafira vakaita vana. Alright. Asi wanhu wese vari kuziva nababa wavo? Inini ndega ndiri one. Ndiniwo vasina kuda kutsanangurira kuti chii chakaitika. Okay. Aiwa tinotenda tete, so thank you very much. Nekubudawo pachena. Munoziva kuti zvimwe zvinhu ukagara nazvo wega mutoro wacho unoita kungefanika unorema, asi mukasheyawo nevamwe zvichida Mwari anogona kuti tungamirira zvikabuda zvakanaka. Tinokwanisa kugara nawo pasi vana gogo tovaudza kuti onai vana gogo nyaya yapa yasvika hapachadi kunyararwa, pakuda kuti mwana azive chii, azive dzinza rake. Saka izvozvo zvakakosha zvamaita, zvina kumboshata ende haisi mhosva kuti mwana anga achiziva dzinza rake, ikodzero yenyu. Izvo zvitarisai matambudziko amuri kusangana nawo, muri kuti munorwara, munode hatizivi kuti zviri kubva papi. Zvirwere zvacho ende chinongouya kutoirikana wakutorwara kushakuti kuchiko ndiri kurwara ndikumbonzwei. But ndakutoziva kuti zviri ndikarwara bheta ndienda hangu kuMasowe ndonoereswa ndodzoka. Kumasowe kwacho ndaita kunamata 6 years. Okay. Ndichinamata kuMasowe ndatoni murume wangu. Asi ndaibvako ndichingorwara ndakatsiga bheti mai. Kusvika muprofita yeuya azonditi nhau iri kubva kumusha kwavo kwaakachengetwa uku. Ndokune nhau dzese dzamuri kuona idzi. Okay. Ndokune dambudziko rese iro riri. Musha mavo mune munhu aisvikirwa mwanawo. But haana kuda kutsanangura kuti musha mavo mupi. Okay. Handimubona. Angonditi zviri kubva kumusha kwavo kwaakakurira ikoko. Okay. Nekuti ndichonesa dai ndandiri wekuChipinge. Stephen chaiyo mbiri uyu. Stephen paita mbiri namasango paipa.
ndakarwara zvekuti ndaingorwara zvekuti baba ropa aiwacha aisuka aitsvaira pano. Okay. Ndakaronda hope zvikanzi enda unobatsirwa naSteven. Ende zvichiwa ndakaenda. Ndichisvika angonditi pane munhu arota anonzi Moblessing asi kumusha kwao ndekwachiuta. Okay. Handimukona. Ndaenda ndiri kuchipinga akati kuti kumusha kwake ndekuchipinge munhu. Alright. Kumusha kwake ndekwachiuta ndibva ndatosumuka zvishuwa zvikanzi urwari. Zvipo zviri pauri ndo zvikuita kuti urwari. Okay. Angonditi tenga mineral water. Ndobva aita zvakaita. Ndabva ndamwa mvura yakaita kunge ndiyanga ndiroi. Ndokutotanga kurarama kwandakaita. Yeah. Alright. Aiwa tinotenda. Saka so nhasi munokwanisa here kutaura nawo vana gogo kuti timbosvika ikoko timbokwanisa kugara nawo pasi? Ndinovaudza. Ndinovaudza. Apa maudzira ndoenda kuvaita ndichivaudza nchiti chii. Koziva nyaya yekuti ndikutsvaga baba wangu havadi kana kuinzwa. Okay. Saka ndoenda kutaura navo kuti asi chandoziva ndechekuti kumba vanenge variko. Okay. Zvekuti kungwerekana tasvika kumba vanenge variko. Alright. Asi kwete kuvaudza ndinovaudza kuti ndikutsvaga baba wangu. Yato imwe nyaya yekuti abuse ningozvitovashungurudza. Nekuti vanotofonera vana vavo kuti ari kundikwidza BP. Mai vake vakafa panapa tikamuchengeta mwana uyu. Hanzi unotsvaga baba wako wewe uri mwana musikana unovadi. Tikati mamuzivi kumba kwenyu here? Papa sisi wangu akamboti ngatirovei guva muna August. Tatowirirana paya. Vana sekuru hanzvadzi dzamai. Tikati isi tiri maRoma hatirove makuva. Asi ivo vana baba vavo akamarova takatarisa kudai isu. NeUroma ivo vakanorova makuva. Ana baba wavo. Vakatorova vakaisa nematombo. Vakavakira. Mbudzi vakatondundurudza dzimwe dzikatobva pamusha. Takatarisa kudai vachirova makuva baba wavo. Asi isu vari kutirambira hanzvadzi dzavo. Kuti arohwe. Nekuti sita kunamata. Panguva iyoyo vaingova maRoma wa. Zvachinji? Hapana. Alright. Saka ndakazongovati sisi vangu indorova ndakamira sani. Kana pamuchaita chivanhu chacho chekuti tarova makuva mune muchiudza muchiti ndirani. Nekuti ndapakati handichazivi. Ko ndikatotora mamamhepo. Yeah. Ndikukunzwai. Ndorova ndakamira sani zuva ramai vangu racho. Ndirani mumusha. Saka panana sekuru wese apa hapana kana wani amunombodzidza nawo naye ari kusaidi kwenyu? Hapana kana wani munhu ari kusaidi kwenyu? Ari kusaidi kwangu panyaya iyi ndichivaudza kuti ndakuvasungisa. Ndisekuru mwana wekwamainini munin'ina wagogo wangu vari paGlenview. Okay. Ndo vakanditi enda kwamambo gotiudza kuti zvanzi chii zvazofamba sei. Akanditi enda kwamambo. Asi ava hanzvadzi dzamai vangu dzemumba mamai vangu idzi. Uyo ari kuCanada akatofona akati mbomira pandinobva kuCanada ndimbobvunza ndikati imimi pamuchabva kuCanada kwacho ini ndiri mumatambudziko ndirini. Musi unondwa ndavabvunza ndikati makazouya here? Zvikanzi kuna hakungobviwa akakungwerekana wati wauya. Hakusi kumusha kwekuti ndongokwira bhazi ndotomuka ndako. Alright. Aiwa tinotenda atete. Zviri kunzwika tinodera kuti mhuri yeZimbabwe inogona kutibatsira kuti munge muchikwanisa kuziva kuti imimi zvinhu zvakamira sei. Saka so thank you very much. Tinokutendai nekubuda pachena nekutiudzawo zviri kukudyai mwoyo zvinhu zvisina kumirawo zvakanaka kwamuri. Tichaedza nepatinokwanisa kuti vana gogo vange vachibuda pachena kusaidi kwenyu vachikutaurira iwe imimi kuti zvakambofamba sei. Uye zvakare muri kutaura imimi kuti iwo uyo ari kunzi wekuchipinge Stole uyu. Mata anonzani? Edison Stole. Edison. Mai vake vainzi Maria vekumubereka. Mai vake vainzi Maria. Hando zita ranga akatopa inini. Achiti mwana wangu uyu anonzi Maria. Okay. Zvekuti dai kuri kunzi Edison Stole uyu taikwanisa kumuona zvakare. Aigona kutiudza imwe information kuti zvakambofamba sei pakati apa kuzosvikawo iye Edison Stole aramwe kuti ini ndakubva ndasiya bva ndangodini kubva ndangoenda kuti dai zvainzi kana kuti achiriko kana kuti mhuri yacho manje vana Stole wakawanda but zita rekuti Edison wana mai vanonzi Maria. Dai kuri kunzi taikwanisa kumbomuona zvaigona kutipawo kujeka kuti panguva iyoyo zvinge zvakamira sei. Asi hazvina mhosva
tichaedza kunyengetedza gogo kuti wakwanise kunge wachizorodzawo moyo wenyu. Ende futi pandandasiya nyaya iyi ndichifambira zvangu iwo mazuva apera ndakabata anonzi Tawanda kumaraini chaiko vanhu vati kure kumusha uku. Ndamubvunza ndikati iwo Tawanda waona nyaya intaneti seka ndikunzi mwana womusha so ndobva nditi saka iwewe vanhu vacho ivo vari kudi kuti nyaya inyatsobuda pachena. Akada kumboda kundivanza ndichizomutsanangurira matambudziko andiri kusangana nawo. Tawanda yakabva anditi nyaya iyi takamboinzwa asi taisha kuti zvakaitika pamwana upi. Hanzi nyaya iyi yakatombotaurika muraini asi tainyatsoshaya kuti nyaya iyi yakaitika pamwana upi. Ndiwe ndobva atotanga kuseka. Zvikanzi ndimboedza ndifefe vamwe vanhu vechikuru vaivemo panguva iyoyo ndinzi kuti zvakamira sei. Ndikatomuti alright ndichauya kumba musi wa8 baba wake vakashayika nemanyaradzo. Ndikamuti ndichauya kumba musi wa8 sanonditsvagirawo namba dzasabhuku. Zvikanzi alright. Zvikanzi nyaya iyo uri kungoti ndikada kuitaura nevamwe vanhu varume tichitaura nyaya yechikuru ana Rinda vari kubva vaseka voti iwo Tawanda uri kuzvidii zvenyaya. Asi ari kutaura nyaya yakatombotaurika pai maraini zvikatobuda asi taisha kuti mwana akazvitwa wacho ndeupi. Saka vanhu ava vakutoshamisika vari kubvunza kuti ko nyaya iyi makuibvunza nhasi nemakore apo esaya chii chiri kumboitika. Imi muri wegore ripi? Vanhu makaberekwa gore ripi? 1995 musi wa14 October. Mai vangu ini vakafa 1999. Alright. Aiwa, ndinotenda watete, aiwa tazvinzwa, so thank you very much. Right, muri yeZimbabwe ndonyaya yatinayo, mwana ari kuda kuziva dzinza rake. Karinyere kupeka ainako iye mukutaurwa kwazviri kuita zviri kunzi anogona kunge ari mwana wemumusha. Asi haana futi chokwadi chacho. Munoziva kuti kana munhu achika asingachazivi kuti zvinhu ndoita sei anongobata apo nepapo. Saka apa pakudawo chokwadi kuti mwana azive kana ari mwana wemumusha obva aziva kuti mumusha macho ndiri mwana wani, uye kana zvinhu zvichinge zvaita saizvozvo kuti ndiri mwana wemumusha ndechipi chiwanhu chinoitwa ndo atinenge takuti makuna. Alright. Ko kana achinge iye asiri mwana wemumusha ko anenge achida kuziva dzinza rake ndo paane nyaya. Saka so tinotenda muri yeZimbabwe, ndinogara ndichitaura kuti chirongwa chino ichi ndimi munotibatsira. Edison Stole ndiye ngachifungidzirwa kuti ndo anogona futi kunge engari baba wacho nekuti aimbouya kumba achitombogarana nagogo achibikirwa achiita sei achitoona mwana. Saka ndonyaya yatinayo zuva ranhasi muri yeZimbabwe yakuda rubatsiro kuti tisunungure mwana uyu. Tomusunungura sei kuti azorore? Inzwa mitoro iri paari, anorwara, kugara nemurume hagari, kudai so zvinhu zvatinyangarara hazvina kumirira zvakanaka. Zvichida pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichikonzeresa zviri kuda kuti zvinge zvichigadziriswa. Saka ngatibatsiranei muri yeZimbabwe, mukaona tauya pajekerere kudai kutaura kuti pane zvinhu zvoda kugadziriswa. So mune mashoko here ekugumisira tisati tabva panapa? Munoda kuti muri yeZimbabwe inge ichiziva? Muri yeZimbabwe chandongochema ndechekuti pamwe kuda pana achasanganawo nevhidhiyo iyi anoziya information yaEdison Stole kozi anonzi aishanda kwakambama, purazi rakambama. Kudawo pamwe pana achasanganawo naro ane information wekuti munhu zveshuwa aishanda pabasa pamwe angandibatsirewo kuti azive kuti zviri kufamba sei kana kuti akazofambawo sei, akaenda nekupi. Kuda pamwe ndiri kutonzi akaenda kana kumusha pamwe ari mumapurazi ndizvozvo. Sure. Aiwa, ndinotenda atete, aiwa maita basa. Right, muri yeZimbabwe ngatisanganei muchikamu chinoteera. Tichangodzoka futi tichikuupdateai kuti nyaya inoyi yamirira papi uye takuenda papi pamberi pacho. Shuviro yedu ndeyekuti chatinenge tatanga chinofanira kuti chipere. Saka tichaedza nepatinokwanisa kuti tinge tichipfuurira mberi nayo, tinge tichibatsirawo vatete vava. So vanenge vachida kutibata namba ndidzodzo 0773 178 338 0773 178 338 kana kuti bata zvakare pane dzimwe dzacho 0774 145 202 0774 145 202. So thank you very much muri yeZimbabwe, tinokutendai nekuramba muchiteerera chirongwa chino nekutibatsira nekutipa mazano. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Mazvita. Mwana anoda kuziva dzinza rake, mwana anoda kuziva
sindinotenda Mwari rimwe zuva richasvika chiedza chichapenya nzira ichawanikwa mwana achaziva kwanobva